pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti dzoka kudai titaure nezvenyaya yekukupumha huroyi. Case number 213 of 22 yakatongwa ndisipo musi wa14 10 zvanemboudza kuti tibva nemarudare. Nyaya iyi yakatanga kupinda musi wa30 mwedzi wechinani gore rino ichiuya nagwasa namunyari tikaitonga anga asipo ikadzoka futi musi wapuza anakuya kudai kubva adzoka futi musi wa14 waari kutaura iwowo ari gwazai versus mapuzo wacho haana kuya futi. Saka dare rakangotora mutongo yakanga yaita musi wa30 musi wa14 yakangotora futi mutongo iwowo wekuti iyo mapuzo anobvisa mombe mbiri ape gwazai neUS $400 nemombe 1 yedare nemudzi 3 dzekusara kudare kushora dare kwakanga aita. Chekutanga ngeusina kuya kudare kairikese kudaito ayandikode kuti ndine urwere huri mumusha tine mumaini vari kurwara saka ndakanga ndisiripo akatori kure mudzimba iyomurei saka ndokundahandira ndakambova ne2 years sofa vachirwara votiza vachabviri kutaura vakungopatiswa vakungosumidzwa mudzimai uri baba vakanga vakakurova saka pane mureika hatina utsaga waroiva hatina utsaga warangotuyezi achishaya kwamuri hauna kumboenda makovi yatimboenda kumadhokta tina tikuenda kumadhokta hauna kumboenda kumwana hatisipiko saka wakadii kutaura kuti une urwere kuti usauye masamoni aisvikawo ndandisipo vaisi zvaingosvika ndisipo zvichonditonga ndisipo ndaitori kugokusha pamba hapana munhu pakandinotosiyawo vanhu vandinotosiya vachitozotochengeta manext door unombopota uchifona pamba ndokota ndishaunombofona here ukazivoya samoni wana mutaura ndakasvika ndakatosvika atondopiwa muvharanda atondona pasi kudai ndokuwa masikini ndakaita chasoka kuti udzoke kudare kunogona chii ndakazoti ndauya ndakazoti 2 days kubva ndaurwara ndaita 2 weeks ndiri chirosoma mudare ndichibva ndauya kumba ndinoti svike kumba sondomiro rasvika rikati kubva kwatouya chimoti kubva kwatotoremuni tatotuma ndandotoremuni saka ndibva ndati yakatongwa ndisiripo saka regai ndiuye kuti asi inotera mandachitera friday. Saka iwe wadzoka waona masamoni akadonha mubharanda chekutanga waifana kuita sei? Masamoni aya waerenga ndo zvinoita munhu akangwana. Namba 2 woita sei? Ndakada kuedza kutsvagurudza kuti nyaya iyi zvakambofamba sei zvichimbobvunza. Ungobvunza sei iwe waerenga pepa rikutaurira ende riri manhamba ekuti kana uine kupikisana fona pakati. Fona pakanyorwozi unofanira kutaura mumazuva 3 mashure kwezuva. Aiwa iwe wakangosipoka zvese izvi mazuva 3 wakangosipo zvese izvo wazodzoka waona masamoni aripo ane 1 week atoiswa dzoka wawerenga wozoita munhu akadzidza kana kuti munhu anodzidza wawerenga wakaita sei masamoni aya paine 1 rekukudaidza 2 rechi mutongo wako watongwa ese aripo mairi kana usakaripota mazuva akati chikonzino achidi chichitora handiti pakanyorwozi
nyaya kwayatongwa yatongwa unofanira kubhadhara zvakati unofanira kubhadhara zvakati usangabhadhara chikonzi ari kuuya kuti ndezvipi manje zvakawanda zvepfuma yako iri kunzi usakabhadhara chikonzi anouya iwewe wega wokanda pasi hauchafoni handindo zvawakada wakabva wakora kuti aiwa ini ndikuda kuuya nahandisipo chibvisa mari yekuti titange kutaura nyaya yako $20. Akutanga kutonga nyaya yako uyayo kwangu inochenda indo nyaya yake mutaurire nyaya yake kuti akakupumha isei kuti anzwisise pamusoro Mambo Makoni Mambo chete pamusoro Mambo Makoni ndimaitokota murume wangu akashaya kurapera ashaya kudaro baba ava vakaitwa sahwira vakapasipishira zvapedza izvozvo mwana wangu akatanga kurwara pedzi otibhoni yangu mukomana kurwara kupenga akaita zvese zvese chiwani zvechechi zvese takaita asi vana hana kuitaka zvadaro takazoenda kune mubatsiri pamugara taenda ikoko mubatsiri akataura kuti mwana wenyu musauye naye uyai muchikaenda zvakadaita vachinamata vachiita sei mwana akatanga kudzoka pamba mwana apamba kudaro ndokwakatanga nyaya baba ava vakataura nemwana wangu mwana wamurume wangu mukuru knowledge vachiti baba ava vakati mai venyu nababa venyu ndakaenda navo kuMozambique naivo vechitatu ndakaenda kuMozambique vanokuwa kutakapireko mai venyu vari kuziva zviri kurwarisa mwana wavo musanesi kumushungu vari kuziva chii zviri kurwarisa mwana wavo mai vaya saka mukomana audzwa munhu akabvumbuka akatanga kutokoka ndikaudzwa inini tata nyaya yakadai ine ndichisvupika zvakadai mari yangu ndapedza ndichipambira mwana ndotanga kunzi ndiri kuziva zviri kurwarisa mwana wandakazvara daari womwe munhu wandakazvara inini zvonzi ndiri kuzviziva baba ava ndaichida kuti chii vape umbuwa ndicho vari kutaura wataurawo ndichii saka zvadaro izvozvo pataienda kwamutare kuya mubatsiri uyo akati uyai nemwana ndidi pane zvekuitika mumba kwenu akatora mwana tikamukati kwaenda takutosvika kwamutare umwe mukomana mwana wamurume wangu wechikuru akafona akati achitaurira mwana wangu mukuru kuti uya kuno namai nevamwe vakomana vadiki tinzwe nyaya yekutaura yakati tautosvika kwamutare mungadai mauya kuno zvikanzi mukoma tichazozviita tadzoka takaenda nemwana akasvikoona madiwa uye akafona wayo akafonera kuti mubatsiri wayo kuti vanhu vari kuuya ndaida kuti ndinge ndiripo nokuti mai vaya vari kuziva zviri kurwarisa mwana wavo kune munhu ataura anozviziva neumbowo kuti vakaenda kuMozambique vakanopihwa mushonga saka vari kuziva zviri kurwarisa mwana wavo zvokuti vakangotora mishonga iyoyo tikanodzosera mwana anoita raiti saka mubatsiri akati imi hamuna kuya kuzotsvaga muroyi vakati tine mwana anorwara uyo akafona uyo akateera pamutare kuya kwedu vakasvikotaura nyaya yavo ikanzi no nyaya iyi siyanai nayo inyaya yemakuhwa siyanai nayo usaende kumba kwemunhu akateedzera izvozvo hatina kuenda kumba kwawavo zvazodaro
maprocess etakaubva kwamutana anga akateerera aita mari akazoti kumwana wangu mukuru uchienda kuna ana mukoma kuti mari dzine taishaya kudai nokuti mari yedu yefodhi yakaramba kukwana chiita kuti todii vakasvika ikoko mukomana umwe kuti vakati mapuzo ndandinaye nezuva akatitaura kuti baba yenyu ndakaenda nawo kwandakaenda nawo 3 days tichimwa doro tichiita zvakaiita saka mai vaya vane zvavakasiyirwa nababa yenyu vane zvavari vanotoziva zvinorwarisa mwana saka vakomana vako vakanitaura ndakafonera mukomana wayanga ataura ndiri kuuya kwamangwana tiende kumba kwamapuzo izwe nyaya iyoyo mwana wangu mukuru akati mhai kumba kwomunhu akuenda saka ndakatora umwe chipiriwa chizobva ndaenda kumba kwomukomana mwana wamurume wangu ndasvika kuya vanhu bhesti aripi mukomana mukuru ndakataura kuti kumba kwomunhu akuenda zvanzi ndizvozvo kumba kwomunhu akuenda ndakati yatova advantage yekuti kumba kwomunhu akuendi vanhu vachitaura zvinhu zvakadai izvi ine ndiri kusvupika nemwana ari kurwara ari kupenga tonzi ndiri kuziva zvinorwarisa mwana haukama todii ndobva zvakanzi aiwa zvitori nani endai kwasabhuku uone kutione kutaurirana ndakaenda kwasabhuku sabhuku akati hazviiti kuti ndiedzamwe masabhuku nokuti ava vana sabhuku wavo vakomana vangu vana sabhuku wavo hazviiti ini ndinoenda nditaurwa muvileji mangu munotoenda kwaishe ishe ndowane kodzero yekudaidza amwe masabhuku then vakaita saizvozvo vakapuhwa zuva ava havana kuuya vana vangu vacho havana kuuya saka ishe vakati nyaya inyika mangwana muchazotemana zvozonzi mozoti takambotaura endai kumberi nyaya vakatinyorera tsamba titorakuno ndasvika kuno ndakataura nyaya yangu zvikanzi maibhadharai mari sita acho ndinawo ndichibhadhara nyaya yenyu kana ichinge yabuda kana imuine chokwadi chokuti hamuna kwamakaenda kumwaka kana zvangobuda mari yenyu unodzoserwa nemunhu ari kutaura nyaya iyi kana akaongoro kuti akaenda kana kuti hamuna unodzoserwa mari yenyu ndobva ndabhadhara mari dzangu dzandaibhadhara pesi havana kuuya ikauya futi ikabhadhara second havana kuuya ikauya futi ikabhadhara ichitiri havana kuuya kusvika zvazotongwa kunze endai munopihwa mombe handizivi vakapuhwa ikazvibhadharai nekuti tutume munhu anonovaudza saka kwakaenda tsamba nhatu zvese izvo zvavana kuita saka pakupedzisira ndopakazoenda vanhu vakanotora mombe ini ndikanzouya mutore mari dzenyu dzamaibhadhara ndikapuhwa mombe ndikatengesa mari dzangu ndikaziwana saka ndopawakazouyawo kunoka ndichazive pako kuti wakazvitangira ndakapedza kutsigira panyaya ezekishini takaenda kamuchete takatanga kutomboenda ubawo takawashaya tikaudza vanhu tamachidaro ba tikatoenda kumba kwemwana kumaya ava vakatozviziva kuti isusu takanga itatouya kudangai munhu aida zvikuya kudare kuda kuti tisatatora munhu waifanha wakatouya bhosi iye wakatozvitaura kuti ndakanga ndakatoudzwa kuti maitonditsvaka saka zviva kuti process yedare yakazonyatsorwadza nekuti munhu itatorwa ndosaka ukatozviva kudai tisina kutotora munhu kudai kunongosina kuya pamusoro Mambo Makoni ini ndinozvinore chivachimwana amai akataura ndindakataura navamapuzo mashure mekunga mumba vangu vashaika mumba muine urwere hwainetsa panga ndasangana navamapuzo shamwari ndiwo vakaita sahwira paya ndiwo vaita vana baba vangu ona tanetseka nezvakadai zvimizvi murume akantaura kuti ahongu ndaita mwana baba vangu kana kumba kwangu vanokuziva taifamba tese tichidai zvinenge zvinotaura kunzi taienda kumozi ndotofunga ndokudhuze mababa vake pane zvavakanditaura mashoko avakataura tikanzi ano nyaya iri apa chete ingori nyaya idiki iyo ndeyekuti baba vanyu vaitaura kuti ndinoita zvechuwani nekudiki saka kuti tizoyatsoziva kuti vaita nezviya tinyatsokuziva dai kwanga kuri kuti munanyatsowirirana mai mombonzwa kuti dzimwe nguva havanawo ruzivo rwavainarwo kana vasina ruzivo rwavainarwo vafanaka votoshinga kuna mari nekuti hamungazvikwanisi alright ini ndabva ndachifonera munin'ina wangu mukomana mukuru wamai muzouya kuno pane advice yatapuhwa nani navamapuzo tikanzi hatiuiko ende havana kutouyawo zveshuwa ini ndabva ndaudza munin'ina wangu handaona navamapuzo vati so alright
saka todii amene vachataura mazira ake toita sei regai tichinzwa kuti pamai pavachauya tochidii tochionesana alright makona acho vacho havana kuuya right zvadaro inini kubva ipapo uyu abva ati ndichatsvaga mapuzo ndinzwe kuti ane ripi uyu ndo paakazotsvagawo mawa mapuzo ini namai avo hatisati taonana nemunwina wangu mukuru kunaiviva hatisati tadii hatisati taonana vabva vanana mapuzo apa mapuzo andofunga amenoti achataurawo vonzwa kuti ndizvero zvandakataura zvandakamutaurira nezvaakazodzwa ndizvero umi zvinhu zvandinenge zvisina kutaura handina kubvira ndakataura kuti mapuzha akati pamba pane chikwambo mwedzokorora Posta ndiwewe. ndini Musi wa30 mwezi wechinai gore rino. Kosta yavo wakati zvakanzi pamba pane chikwambo asi mapuza ndiye ane makugwa ngekuti yaiva shamwari yababa. ukavhuma saka taizomutaidza sei taizomutaidza sei usina kutaura izvozvo wakamudhifenda sekudhifenda kwauri kuita taizomudaidza pasina nyaya dare ringakuse kudaidza munhu kairi pasina nyaya uri kutaura zvauri kutaura chakamira nekuti dare rakanga raona kuti uyu ane his case to answer ndosaka dare rakadii rakamudaidza ngauya apindure chi nyaya dzake kuti zvinotenda changamira Fa 14 mwezi wechiteni haana kuya futi kudai. anga adaidzirwe chii zviri kuverengwa kamuverengere kuti anzwisise Zvawakataura iwe kwete zvakataura mai ako zvakataura mai ako zvakatowanda zvako iwe zvimachoma zvakanzi pamba pane chikwambo asi mapuza ndiye ane makugwa ngekuti yaiva shamwari yababa. Iye nhasi novakuramba kuti changamira pamusoro asi wakutaura kuti zvitondishamisa wakutaura kuti ine handimbozivi kuti mapuza anga aisa mabina ndakatozvitongomuonawo panhama ako akuita sahwira wachinja aiwa pamusoro changamira sori zvichaita kunge ndine musikanzwa asi zvine ndichida kuzama kupatsanura ndataura izvi nekuti mapuzha ndichida kupindura paya pamati vakazoenda pasi pemango zvakafamba sei ini ndaisamuziva ushamwari hwavo hwanga huri wekubhawa zvekungoda saka ndakamubvunza kuti anyatsonditsanangurira kuti usahwira ndakaona wavo pasi pichi paya ndobva akanditsanangurira shamwari wake nababa ndizvo zvandiri kutsanangura ngamire kuti ndakamubvunza kuti usahwira hwako nababa ndakakuona wako pasi pichi paya wandaiziva ari sahwira ndimaposa kuti vaivaona vachimwa wese doro kwete zveusahwira hwekuti usoziya zvese zvese zvakadaro werenga statement yake yeumwe wacho yaakataura uyu anzani knowledge anotaura ndeuuzange pasama possible ndiye angari pasama pamusoro changamira knowledge akataura takataura tese taimatitsvagirawo statement yake tiidzwe knowledge kana akazotaura akataura mazakusekupetu akataura ndiye akatanga kutaura ndichizotaura tabva tanzi nyaya yenyu yakanaka ashata ndimapuzha aita musikanzwa tichamuti mbudzi yakanzi yakanaka chengamire makatoti nyaya yenyu hapana ane mhosva inoperera kuseri kwechuru ane mhosva ndimapuzha ndimapuzha ngekuti haana kuuya azvidzada ndo matauragoti munhu asina kuuya toti ane mhosva sei takamuda kuti ane mhosva nekuti imi makamataura kuti makanzwa namapuzha achitaura kuti ndiye akatitaurira kuti aiwa mai wanechi pamba penyu pane zvikwambo takaenda isusu kumozambiki nababa wenyu ndikandogadzira mai wenyu anotoziva wakaenda nyatsovabvunzai pamusoro changamira ndiri kuona kunga apa pamashoko aya kaya kana akataurika ndiri kuona kunga akabatana nyaya yekuti pamba pane chikwambo yakataurwa ichinzi yakabva kun'anga yavayoendera kwamutare yanga iri pano n'anga yacho wacho tikazvitaura futi kuchuru ikadaidzwa kuchuru ikazobvapo yakunzi
buda uri kuti vanhu vabike doro mangwana mashoko akabatana akasangana. Ndingoenda pane knowledge nhasi wanzovhuma kuti ichokwadi mapuzha akandiudza zvese akati vakomana motoshinga kunamata ndozvataura chakabafuti kuti akakuti motoshinga kunamata nezvinhu zvenyu hamungazvigoni motoshinga zvekunamata. mashoko akanditaurira baba wenyu vaiti ninorarama nechiwani zvino maita vadii kana vazvida muchizvikwanisa munodii zvechiwani zvacho kana mati munozvikwanisa kuita chiwani ichocho muramba muchaita nani baba venyu chiwani ichocho vaingozviitira zvinhu zvavo vaingoita sevana chaingodaidzwa sevana kana kuvabvunza nai vaingoita zvinhu zvavo asi kana mati hamuchazvikwanisi zvechiwani motonamata nekuti mutambire pa imimi mai wenyu vakambokuudzai kudaro baba waita zvechiwani ndotoshinga kunamata hamungazvigoni hawana kana makuzvinzwa nasahwira wababa wenyu munomutora sei sahwira ari kutaurira nyuu baba wenyu waita zvechiwani hamungazvigoni inini nekukura kwakaita zvaita baba wenyu hamungazvigoni itosiyanai nezvechiwani pindai kuchechi munonzwa sei kana ari sahwira baba wenyu ari kukutaurira kudaro. Semaonero angu inini kwakuedita wekupfungwa dzangu maonero angu deni matauri nemuromo wandanga mutaura kuti tashupika ndofunga otherwise nekuti ndanga ndanetseka nemufana akatoripo achitotendeka unonga kudaro mapuzha achitaura nezvezvino haugoni kusakura shoko rinori kuenda kunotaura kuna mai mai wako ndozvanotaurwa namapuzha namapuzha sasahwira atsvaga zano kudaro anga akamwa akazouya aine kakuda kundipomera kuti iwe waitamba nababa futiwe saka ndakazotsvaga sahwira neshuwa kuti akoma angandidaro ini kuti ndinenge ndine ruzivo ndasanakana ndasahwira ndikati iwe wakaudza mukoma kuti uyakataura kuti mukoma wako ndakawaudza vandibvunza kuti ona tatambudzika neurwere hweunin'ina saka ndakawaudza ndikati vakomana iwewe semukomana mukuru wakasiyirwei nababa akati hapana ndikamuti chisiyanai nazvo zvedorodoro nekuti hamuzivi chinangwa chavo kana marida chibvunzai mai semunhu mukuru ukutungamirirai kana paine chaanoziva kana pasina chibvai manamata modanana nemhuri diki nemi muri mhuri hombe ndo zvandakamudza ndikati wo zviri kutaurwa zvekunzi ndakaenda nababa ako kudai akataura akati baba ako ndakaenda nawo kumusha kwangu tikanoita 3 days 3 nights tichimwa doro pasi pemango tichitonga nhamo dzekwangu vanodziziya asi nekubatana takakunda nyore saka babako varanga varisahwira wangu chaiyo chaiyo wo ndizvo chete zvikanzi mushure mewangu uya anga ambodaidza kuti uyai kunekwa kuti zvatanzwa ivo nemwana wavo vakatumira munhu kuti enda unoudza inini abvise benzi rake kushopu kwedu zvinova zvinhu zvakandishungurudza kuti iri raa benzi rangu zviri kureva chiya sezvinei prosesi yekuya kumubatsiri kwataurwa yaida mari mai vakasvika pachidanho chekuda kutengesa mota yakasiyiwa nababa mwana wavo ndiye akatouya kumba kwangu mukoma tati titengese mota saka hanzi pari kudiwa masignecha emwana wese ndikati inini bodo handisi kuzokwanapo pakutengesa zvinhu zvemufi ende hazvisitori zvangu ndezvenyu iwe namai ako saka kana mada kutengesa tengesai mega plus iwewe munin'ina honaka nyaya iri pano nezuro makati ndibvise benzi rangu kushopu kwenyu rataura kuti uyai tanzwa zano nasahwira makafunga kuti ibenzi harisi benzi ndakazoona sahwira ndakamubvunza akataura same thing zvaitaurwa nemukoma kuti batanai kana mada zvedoro iri ramuri kunzi mubike nen'anga yekwamudare kuri kuti bikai doro ne2 days chairo doro irori iri kaizvo rinogona kutikonzeresa inini handipuka kozi zvamaiti ibenzi mukoma achitaura nyaya yemapuzha akataura chokwadi chekuti chibvunzai mari saka inini handisi baba wemurwere iwe munin'ina wangu hausi mwe tese tiri vana munhu mukuru pamberi anohandimai saka zvese zvekuti titambe ubaba tine misha ngatisaende mberi kwamai pamberi saka handichazivi kuti izvozvo zvakananga kupumha munhu here kana kuti pane imwe nyaya kana vakazoonana vari vairi vakapumhana
asi ndo mashoko andakataura. Mai anotombotaura na mwana wavo ndiye wandakataura. Handichazivi kuti paakasvika kuna mai vake akati chii. Zvazoti pakusvika kuno kudai. Iwe tomboti iwewe munhu ari kutaura kuti ini matambo okutaura kuti iwewe ava mai ava endai kuna mai ava ndiwo atakukanira vanhu vaviteka kuti zvinhu zvinaka. Number 1. Number 2, okutaura kuti takaenda kumoza tikangotogara pamuti tikamwa doro nababa wako tikangotamba chete zvine chii panyaya. Chinhu chingakonde kuti munhu akorotomoka kungomuka okutaura kuti ini ndakaenda kundomwa doro nababa wako. Aiwa, ipapo ndapedza kuti azodaro ndaandamubvunza ini kuti usahwira akakuisa pausahwira ndiani, nekuti ini ndisinganyatsonzwisi ushamwari hwavo. Ndakatobvunza wakazongonyuka wakupa speech paya, ini handizivi uri shamwari yababa. Ndo paakandipindura aiwa nababa ako taitamba tese. Vakanditakura nerori yavo tikaenda kumusha kwedu tichinoisa bhora ramainini tikaita 3 days ndo paaitsanangura izvozvo. Zvinova zvandakatambira ende pavakaenda gore racho ndakaziva kuti mota yakaenda painzi kwamapusha. Saka ndo paaitsanangurira 3 days 3 nights. Mai vanga vasipo pakaendwa kuguwa iro kwamapusha. Mai vanga vasipo. Asi tsutara nerurwara kouya rurwara vamapuzha vakataura kuti pane wakada pakati penyu murwere. Nyatsondobvunzai mai wenyu wane zvinhu zvavakasirwa nababa. Inini pandakabvunza mapuzha haana kundiudza izvo. Akati nyaya yedoro mada zvedoro bvunzai mai munhu mukuru muri pamwe chete kuti zvaifambiswa sei. Kana vakati havana chavanoziva chibvai maita zvekunamata modanana. Achangamiri ndaindoda kubvunza mai kuti mai akavataurira shoko chairo rekuti ndo zvataura nababa ndiani. Mukomana wakazonga. Mati? Mukomana. Wapi? Knowledge na Costa. Izvo here? Ndiwo ari apa. Inini chakandiri kutoda kuti wamapuzha vataure kun'anga kwandakaenda navo neni nemurume wangu. Ndochandandoda kuti vataure. Musungu kuti wana kuone vana vangu vachinzwa wavo. Nekuti wamapuzha wakarudza matemo mumusha makwachokora. Kana ndoti matemo mashoko ekuti rikasvika peuri soka. Pamusoro ichanga. Pamusoro. Ndaidisa kuti mai vataure chokwadi. Pavabvunzwa nachangavere kuti vakakuudzai chaivo. Ini mai handambobvira ndakataura navo. Pandakatotaura navo vanga vauya kumba kwangu vachipopota kuti iwe ungandirambidze kutengesa mota iyi. Unotamba kune kugara nebenzi. Ndikati mai mota ndeyenyu tengesai. Chandaramba kuisa runyoro rwangu. Kwamapuzha handei ndikati tinonodiko kuna mapuzha haana kana mhosva haana zvaakataura zvingaita tiende kunodii. Saka zvavari kuti vakaudzwa neni kupi ina inambokuudzai kuti mapuzha ati zvakati. Ndakaudza best mwana wenyu kana ari akasvika achichinja statement ndiye mwana wenyu. Inini handinambobvira ndakati mapuzha ati. Handina kumbotaura navo kuti mapuzha ati. Ndakataura mwana wacho muning'ina inini newe neuyu tiri vakoma vemupengo. Saka ngatisazviite sana baba pamwana. Isusu kumasure mai pamberi. Ndichiudza mwana wacho. Because zvatati tichiita kumasure kweso zvekutungamira tungamira. Nyaya yatongwa muno mudare. Yakatongwa muno mudare wakomana muripo. Ukaenda kuseri kwechuru mai wachitaura nawe kuti akazenge ari ende makauya musikawirirana arimimba musi wacho musikawirirana. Muchitaura imimi mai wakataura kuti aiwa ni wakomana ava wakatitaura zvekuti. Dare tapedza ndikataura kuti mapuzha ari kutaura nenhau dzezvehuroyi ngaauye. Musiwo hamunambotaura kuti hatina kutaura kuna mai. Makataura kuti tikatoti ngatiite necessity auye
makadii kuti mutaure musiwe kuti aiwa isusu mambo kuna mai shoko hatina kumbotaura shoko rekuti uyu muroyi pamusoro changada and muswa 30 yo tine maminetsi muswa 30 yo Costa akanga atori defendant na mapuzi defendant mama ngari wana mai uri tu mama ngari ndinotenda ipapo madzoka mugwara chairo randa ndichida musiwo takatsanangura ende tsanangudzo dzandapa nhasi ndo dzandakapa ndo dzakazotipa kunzi tine maminetsi wakataura yo Costa ukati zvakanzi pamba pane chikwambo asi mapuzo ndiye ane makuhwa ngekuti yaiwa shamwari yababa ndizvo zvavakataura ai zvekuti pamba pane chikwambo changamberi ukati aiwa izvozvizvi ari kuverekera zvavo titotataura zvese azvinyora wakataura ukabvuma ndosaka ndari vakazoti aiwa uyu ngaachizouye the following day wataura iwewo maminutes aya nhasi unoyo uri kuuya uchiramba maminutes iyaya iwewe wakabvuma kuti akataura pamba pane zvikwambo ini kuita kuti patinofamba pataifamba umwe namwe ane maonero nemadzikiro aanoita panopihwa tsanangura kwavanoti ndakavatera shungu yangu ndakatotera ndichiti imi siya izvi nekuti kwainzi chitengesai mota ndiri kuda $5,000 munhu wenyu uyu uri munhu wenyu anova ndiye akazobatwa pano pacho uri kuti ivo zvauri kutisisa vanhu vati zvezvo saka ndakatoti yakaiti nzira yekuvabvumoramo kuti munoparadza zvinhu pfuma ndei siyanai nemunhu ndo mashoko akanga abva uyu mashoko iyayo wataura kuti wakanga wanzwa nani nayo achitaurwa kana mana izvi zvekusiya uyo ipfungwa dzangu nemaonero nemadzikiro esanangudzo dzake ndo zvaiita kuti ndidhonze ava ko madii mambo yatanzwa mapuzva zvaari kuti timbobatana tidaidai vakati iye wacho ndakatosvikira padare rake akati muroyi siyanai naye akadaro hatitodi nekuti tawirirana paya ngatichisiyane naye akadaro asi tu vakaramba vachienda kumai munhu uyu best munin'ini wangu munhu uyu kwavo kusvikira akapedza mari yawo tazosvika pano pachuru patakaendeswa iye anga aripo pano tapihwa tsanangudzo dzedu pachuru ndikati ndibatsirei vana changamire zviri kunzi tibike doro mangwana zvikanzi munhu wacho aripi ndikati iwe ari apa akadaidzwa mudare munhu iwe doro rakuda kubikisa vanhu uda kuwadzisa vanhu aripo akadai ndikati mazvinzwanga munhu wenyu kwamaenda kuya kwamaenda kutengesera mota amene havana kuzotsikaoko ndokubvaripa zvakabva zvaita mai vakachema mari yavo panza ko mari yangu wakomana yandakawesera ndikati mai ngatichiitei zvedheti ratanyoresapo titsvage mari nemombe yashe iri kudiwa nenhatu dzeng'anga tione kupedza dambudziko zvamaku zvasiyanai nazvo bcause ini ndiri kuona asina mhosva yakaita advise yaka handina kuziva kuti mai vakazodzokawo vachikondina pamusoro ini ndaona sekunge zvamara mamutongoti makuzva wacho haana kumbotaura zvaataura kutaura kuti ini mukutomuvhikira makuzva wacho ari akataura kuti munhu ipatsane izvozvo kuti baba wenyu takaenda nawo kumozambiki zvikazodai kumozambiki zvakuti apaiwa wakanga waenda kunobatsirana kuromba kuti inini mukatotadza kutadza ungojeresa hake kuti mukatadza kutedza zvaita baba wenyu zvekuromba chinamata iye kuti isu taitamba zvese zvese ndo maonero angaita ivi ndinoda kutaura chokwadi changu ichiona knowledge yashuya kwandiri chinditaurira chindibvunzanira kuti ikaite dambudziko kusvika zveki ndakaedza kumutsanangurira ndikati ona maya nyaya wandibvunzai kuti maita masini pano maiwavezvona yada kunobva pawako waido tichingomudoro waingoti ini ndinorarama nechiwanhu chaaireva chekupira midzimu yake musha ndo chiwanhu chaainyanya kutsimbirisa chaizvo nekuti aiti ini mababa vasimwana iye ndozvinhu vaisimbisa chiwanhu ndochinondichengeta ndochindinorarama nacho ndochendakataura nona kana inini baba kana wakafa wasina kudzidzisa kuti unozoshandisa sei pana mai
Zokwandite kuchenda kuna mai kuti pane zvanoziva ere zvaita baba. Chete. Kana pasina zvanoziva, chisiyane nazvo zvaita baba. Kuti unozoite zvinhu zvokuti hamuzvizivi, hamuzvigoni. Kuti mapire evaita hamuzvizivi dzimwe yacho kana musina kudzidziswa. Muzoda kudzidziswa. Ndokuvatasana kana matazi batanai, dananai namatai. Takataura zvinhu zvitatu. Vatasana ndo zvimwe chete kuna Costa. Ikataura saizvozvo. Zvekuzoita kaende Mozambique, inandira unyika, hatina umweni Mozambique. Kumba mazuva akafamba kusedhuwa ramai, ndinga katotaura navo, tikati ona hama, yaite dambudziko retransport. Akati adonwa navo, inotsvake dhizi, toenda tese, ndokuperekesa. Tikaenda nadhiraivha rezi, kusezventini yanzi, zitara yatitarisa. Kubva tatoenda tese, kwataenda nemhuri yangu yese. Babashoko takaenda tese. Takaenda tese nemhuri yese, warugoya natete, nevazukuru, takaenda mota yakazara. Patangosvika pabusha, ndokwatakaenda. Kwakuise dombo ramai, takanga tindoripeya pamwepo mhuri mushamu, tichingoona zvita izvi. Pabusha, pamarangi, panyavhure, pavhiriji, pachikodzo. Takaenda kuise dombo raamai. Zvainzi makaenda Mozambique. Akunyepa. Denga kudai. Namwari kudai. Kunyepa. Uyo vakomana hatauri nyaya kana makaenda kuMozambique mukandogara pasi pemufundo. Handina kutaura shoko rakada denga. But iye uyo ari kutaura kuti achibvunza zvake akati makaenda kuMozambique mukandogara pasi peyo 3 days. Muchitandara muchimwadoro. Pamusoro changani. Sorry, ndoramba ndichingokumbirira regera kuti zvinoita sendisina mukana. Ndatsanangurira ndikati mapusha akanditi baba vako pamba pangu vanopazira. Ndakaenda nawo kumusha kwangu, handina kuti kuMozambique. Ndamboti Mozambique. Mambonzwawo kuti Mozambique. Baba vako ndakaenda nawo kumusha kwangu kuine zvirango zvazviriko. Wekuburisa kuMozambique ndo zvandikubvunza kuti mai mwana uyu wenyu pandakataura naye semunin'ina akasvika achiti nekuti inini handina kumbotaura zvinhu zvakadai ndakatomudza ndikati tese tiri vana munhu mukuru asara ndimai pamberi isu mumasure tichirespect saka handizivi kuti zvizobuda zvaakunzira changamiri ndikuona kuti vakomana vaviri ava dambudziko ravo rave kutonunurana namapuzo panyaya dzavaitaura ivo agresi mai ibe language yavari kushandisa kuti mwana wenyu handizi kuti asi munye mwana wabavo asi munina wavo here ndafanira mwana iye atoonewo rumwewo rudzi rusiri rwavo ati ndiri kuona sekuti dambudziko rese darere haringangotaura nyaya yekumozambique zvisina kubuda mukanwa wamakomana tadzwa tese kutaura kuti pasi pemengo kumozambique tichitaura tichizinzwa munhu. Dambudziko randikutoona apa nderekuti vari kufunga kuti tikataura kuti mapuza ndozvaakatiudza zvaakududza pachena kuti akapumha mai. But mashoko avo ese avari kutaura hakuna munhu angabike doro rechivanhu mukadzi vakasina ziva. Rinenge ramboitwa sei rabikwa nani? Taita rewind pabude pavanotaura kuti takanga wakatondobika pasi Mozambique wakamwa doro wakadii ndokumbira tiriwaite handiti pari kurekosa rekumbirisa chakadaro saka tingatipedzere nguva kuti tiende kuriwaini pakange ukadaro zvinovakumbira toti titsvagirewo pawataura iwewo maspeech ako pakabuda kuzviti uchiti wakaenda kuMozambique unozoita sei? Amunondirowa chokwadi handina kutaura zvekuti mapuza akati takaenda kuMozambique ndochingobvuma here nhayo yakomana nepandisina kutaura right iwe uri padhuze ati chiinde nhau yekuMozambique paMozambique apa handina kunyasa kufana kuti handina kupanzwa panyaya yekuMozambique asi nyaya yekuti kuenda kumusha wakanogara pasi pemumengo izvo ndazvenzwezvo but pandandichikumbirisa sori chakabiri mandibvunza pandandichitokumbirisa ndepekuti padzimapuzva akati mumusha meavo hanzi ane makuhwa ndapanzwa
ndoda kunzwa kuti ndiye akazotaura here kuti mumusha kwachokweri mune chikwama 1. Number 2, ndaida kuti ndinzwe kuti vamapuza namai ava vakambotaura vese here kubva pakafa baba murume wavo kana kuti havana kumboonana here kana kuti vakamboonana here vachitaudza. iyo mibvunzo haachina kuonana vaitokwanisa tambotaurana uri sahwira sahwira kubhawa taiwe sahwira kubhawa nemurume pamba pavo pamba pavo andinozvumbe kuti ndazodzoka pavo mazvataudza mashoko andinozvumbe dzoka andinozvupenda saka hatina kuzongotaudzana nanemaya ngatendekwe tingarambe conclusion noti chii nawe ini ndakuona kunga sazosaka kuti uyu aite appeal auye kuno nguva yese akanyarara asingaoneka. Ini ndakuona kunga ava vakomana ava vanenge vakanga vari kutaura naye ndokubva uyu ava inga vane saidi kwani pangu saka ati ano regai ndiende ndini ava achindibatsira ndezvinenge ndakudinoweni ndakuona kuzouya inhau yekuti akaitwa execution akanga asingauyi kumatare yese achidaidzwa kuti uya danho rekutanga avo vachitobvumirana kuti aiwa auya akatinyepera ndiye akatinyepera aida aremember wachitobva kwayo wachitaura kuti aiwa uyu ndiye akanga ari kutinyonganisa wakabva wavo wese wachisekerera wese maine wana wamhuri imwe chete iri nhau yekuti chi uyu zviri kutaurwa maminitsi ndo zvakake zvaitika kuti ndiye akanga ari hodzeri anga ari kutaura tikati oke ngaachiuye kudare tinzwisisane nekuti akuputsa imba yenyu ndo patakakudaidza kuti wauye kana vari kutaura kuti hatina kunge tadaidzwa kuuya kudare varononyepa nekuti isusu takati next week mouya uyu woendeserwa masamoni kuti wauye kuti zuva rakatarwa kuti auye mumadare haana kuuya mumatare ndobva tatiposipota kuti I think the third time ngauye mumatare haana kuuya kusvika execution yati yaitwa ndokunga ndakaivi kusvika execution yati yaita ndopatamubvunza kuti wakaona mapepa waona mapepa wakaita sei nemapepa iya anditi haana kukwanisa kupindura kusvika nyaya yati yapo saka nekuti atorwa zvinhu manje achienda kuvakomana navo kuti imi mungatisapota nyaya yamai idi irasike kuta kuti handina kukupai chii mwana wenyu moti mwana wenyu ndiye akazosvitsa meseji isiriyo isusu takataura naye pasina chi kungotaura kuti ndiye ari kuroya vamusoro tabva pano pachitaurirwa nyaya yamafuzo mataurikire ayakaita ndekungo ini manzwiro andakaita ndekunga ndichizvimirira pachangunga kuti ndaakupangana namapuzo aparizvo nyaya kungopinyanya nyaya yanga aripo makatotibvunza kuti mapuzo aripo ndichirurangarira ndichibvunzwa paidadzirwa masi tikati hatizivi kuti aripo amugari kudhuze ndikati hatitogari kudhuze naye ende hatitogari kudhuze zvishuka totogara kure nakure orit nyaya yabva yagadzirwa imi mukatoti isu tichapedze tichianga tichionani tichamutera mapuzo kubva ipapo nyange zvokuti kune matare amapuzo hatizvizisimba kana uchidaro takapospora tikati mapuzo ngaawe wota kuti hauzvizii aiwa manzwiro andakaita tichamutera mapuzo togozomutera sei takaita set date kuti mapuzo haana kuuya nyaya isakapera nekuti mapuzo haana kuuya tikaisa the next date pamusoro yechangamai handizivi pamwe tisi turi kurasika tabva kuseri kwechuru
mai vakadhimanda mari yavo yedare ratakabva kuita. Vakomana mari yangu yakaita kuti ndisvike kuno. Mukoma vakati mai izvo hazvisina basa, ndikatodaro ngatifaitire dheti rataisapo kuti tiuyozotaura zvipere. Imi changamire mama taura kuti uyu mapozha ndichamutera. Ndiko murova shamhu dzake dzekuzvidza dare rangu. Isusu namai vedu panze tikatoti uyu ngatisiyane naye. Amai musi wa30 makaudza dare muromo kuti mapuzha akaudza knowledge kuti inini nababa wenyu wakaenda kumoza kundoromba. Knowledge naposta wane wemurume wangu awasowanya ini makonzwana izvo nabest achiti ndozvazvo chitaurwa kubvawo nana knowledge achitopopota achivhara mabhiwo achiti murutishandisa getawe kana murutishandisa knowledge wofuti manje wataura kuti wakaudza best wataura kuti wakaudza best Varipo vese iwe wataura kuti unomudare kuti handizozivi kuti best akazomutaura achiti chii namai izvo zvakasvika zvitaura nabest namai inoda kupindura penyaya yekuti kumozambiki costa akafona kumubatsira kuti mai vaya ndaitoti wataure chokwadi ndike ndiripo kune kwavakaenda kumozambiki nemunhu ari sahwira mapusha akanopihwa mushonga. Mishonga iyoyo ikadzoserwa ikoko mwana anoita dai noita kuti mwana adi apenga vachifonera kune mubatsiri aibatsira mwana. Mubatsiri ndobva akapindura kuti imimi hamuna kuuya kutsvaga muroyi, makauya muchiti tine mwana ari kurwara. Dai musi iwoyo wakarapa wakomana kuti hatina kumbotaura kuti akaenda kumozambiki kuti hapana kudi uyo aingobatwa nemhosva yecondition of court on that day obvisa mbudzi dzake 3 zvopera. Asi nekuti dare taakutotipedza nekuti tikarambe tichitaura zvoita fanika dare tisingazivi maprocedures edare right tichitaura kwekupedzisira tichenge isu takadai hatipo pakumisa kutongwa kwenyaya kana kudzidzisa zvinotongwa nemichangamiro, asi chatinongoda kuramba takasitika pachiri ichokwadi. Zvatine takataura hatifaniri kuramba, ende zvatisinawo kutaura hatifaniri kumanikidzwa kuzvibvuma. Saka itongoti imi mochiisa mutongo wenyu, asi uyo mubatsiri anotaurwa zviri kutaurwa namai kuti akataura zvacho ina ndombomufonera ndichitaura kudaro. Takangoti hama dzangu dzasvikapo here zvikanzi hadzisati kana vasvika pane nyaya yanga yabuda kunze tinoramba tichitendereka. Isusu totora zviri mumaminitsi medu zvawakataura iwewo zvakanyorwa nani nasekretary, nekuti sekretary haana interest newe, haakuzivi haadi. Sekretary werenga zviri mumaminitsi zvaakataura. Costa zvakanzi pamba pane chikwambo asi mapuzha ndiye ane makuhwa ngekuti yaiva shamwari yako. Ndo zvatinoteedza izvozvo. Ndosaka dare rakaenda kundomudaidza nekuti wakanga wataura. Dai wakaramba musi wose kuramba kwari kuita dare harainga ndoti haripengi dare kuti ritaure ngauye aanze ngechipiri hazvaidaro haidi haridaro. Handesika wakutoti dare rinopenga then it means kuti varume wese vari munomo wanopenga. Tidzikisai maoko nekuti toramba tichitaura zviro hatingaendi. Saka izvozvo ndo zvakaita kuti uyu ndodii ende ndotapedza manje time yakareba tiri kuestablisha nhau yawakataura wakomana wavo kuti udaidzwe iwewe nenhau yekuti wakapumha mai yavo. Saka dare rakakuona rikakubhadharisa nhau yekupumha mai yavo uroyi kuti wakaenda wakandotsvaga mishonga. Saka naizvozvo iwewe kana uine nhau yaungade kuzoti uzoege unza wakomana wairavo nekuti ndiwo wakauya wakapupura kuti iwewe wakatitaurira, ndosaka takazokudaidza. Dai wakaramba musi iwoyo dare haraimboenda kunoti rikudaidze, hataimbofembera isusu, but wakabvuma kuti iwewe ndiwo wakawataurira
naizvozvo unofanira kuripira mai yavo. Dare rakati unofanira kuripa zvoizvozvo ndozvinoitwa avoid nedare. Nokuti tikavati tichipepera maminitsi aripo ezvezvitani anoita nharo toda kuti idzorekerai mai musi wa14 vazai akanyafuta akataura kuti nyaya yake sematauriro akaita musi wa30. Nokudaro dare rakati mapuza anobvisa mombe 2 ape gwazai ne$400. Yakambonyaenda pa 330 kabhazoti plus 70 nemasamons zvasvika pa $400 nemombe 1 yedori nebudzi 2 dzekushora kudare. Mombe yekudare yanga iriyo kunyonganisa musoro kuenganisa wana nanamai tapedza dare tatopedza ndizvo zvichienda tapedza tatobva Ndaenda ngokubva. Simuka yenyu wapedza.